Drewmas media ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Baby, ndinoziriki moto, ndinobva kumuri yemoto, ndinokuchidzira rudo semoto, ngatiririmise rudo semoto, ndaona uri chimoko hausi hoto. Ini ndinonziriki moto, ndinobva kumuri yemoto, ndinokuchidzira rudo semoto, ngatiririmise rudo semoto, ndaona uri chimoko hausi hoto, hausi type yekuchaya mapoto. Wakanakira soto iwe zveshuwa baby wakanakira soto no. Say wanangaini, oh, say wanangaini. Ndinokumbira kubvisirwa ngowani, ndimboona mukwende fayamani, munogara makapfeka ulani, nasi chimbobvisa imani. Uchida huya kumba tiende, kana uchida kuketa mukwende, murodhi handivhure mukwende, ndogara ndakaviga mukwende. Oh no, yeah, this is the fire president, Ricky Fire, the girls them Bobo, the girls them Bush Baby, the girls them Teddy Bear, Mr. King Benning, me say, oh, God bless, no man case, there is no danger. Yeah, my name is Tulani Takavada, but vanondiziva vanonditi Ricky Fire, vamwe vanonditi Baba Moto, vamwe vanonditi Fire President, vamwe vanonditi Mr. King, vamwe vanonditi Wizard, vamwe vanonditi Chitungwiza mukuru, vamwe vanonditi Maezida mazita chakawandisa. Kazwai, moroi, makadini, linjani, aiwaka yakusangana zvakare kwatiri kuti mune chimwe chirongwa nhasi raari mwezi wanai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, asi ndingatange nekukwazisa muenzi kumba hakugarike. Regai nditange nekuna mai mwana, my boy makadini. Ngiyabingelela muri eZimbabwe, ngiyathemba lapha elikhona nditholeli kahle, hayi inishumba ndiri right. Aiwa rinotendwa. Mining linjani? Sawubonani muri eZimbabwe, ngiyabingelela siyaphila linjani? Sekona kwamuri kuita nhasi tine muenzi. Muenzi auya nhasi uri kwawe, hakusi kuda kwangu, kuda kwachihera. Tisati tamuintroducer muenzi wedu, regai toda kumubheka. Kana uchi titireti Kana uchiti unotamba, baby ndiratidze zvaunoita. Kana uchiti unogona kuwaina, baby ndiratidze zvaunoita. Kana uchigona kutirumbisa riri wani, ndiratidze zvaunoita. Sengwa dzese muri eZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Akandiona unomuona achindirova negeti repakona, anofara akandiona, anonakirwa nemutama, anorova smile yovatama, anondida mhani ndakazviona, anofarira kudanana nemuchama, anonditsvaga seMobama, anofarira kugara achindiona, hadi kundishayawo kana. Tulani Takavada akazvarwa iye kuchitungwiza ku St. Mary's. Tulani Takavada akazvarwa pa St. Mary's Clinic. Ndiri mukomana wechi 5 mumuri, nekuti takaberwa 36 and 3 girls 3 boys, saka ukatanga vasikana then vakauya vakomana, saka inini ndini wechi 5 mumuri yangu. Ndaberekwa muguta rechitungwiza St. Mary's. My family yaigara ku St. Mary's, then family yangu ndobva yazobva ku St. Mary's ichienda ku
kunonzi kumayambara kwakunzi kuriverside uko nekuti mudhara wangu ndoko akazombowana stand ikoko ndobva tatanga kugara kumayambara. Tabva kumayambara then ndobva tazoenda kunogara kumusha weunit D. Unit D manje ndo yandakazonyatsokurira nekuzosvika pakuzonzi Ricky Fire ndiri muunit D. And my father was also a musician. Kana muchiziya song inonzi rino igore renzara ndo mudhara wangu iye. Aneka video yakarova achidhanga ali asina hembe. That's my father. Mupenye akazoshaika zvavo 2015. Okay. Yeah. Okay. Ndobva ndadzidza pachikoro chinonzi Seke 6 primary. Ndobva ndakatanga kudzidza ipapo. Ndakazoenda paZengeza 4 high. Ndaenda paZengeza 4 high ndobva ndakazoitira secondary ipapo. Then I was not my family was not that well up, you know. Ndakakura life iya iri tough zvekuti ndonzwisisa tough life very serious, and you know my difficulties anowanika muupenyu, but as a rastaman tinoziva kuti you know my difficulties my stumbling blocks it's part of my stepping stones, you know. Nekuti my difficulties anoita kuti udzidze zvinhu zvakawanda in life and nekunzwisisa zvinhu zvakawanda in life. So obviously takakurawo life yekuti zvinhu zvinenge zviri tough, but then zvinonyatsomira zvakanaka zvekuti ndakapinda yakawandisa mukati mekurarama, mukati meupenyu, nekuti ndakakura namoms and dad was not around, and I was with my mother. And you know senguma mungoriritira mhuri zvinhu zvinenge zvakaoma, achingoraramawo zvimwe zvekukiyakiya, and life was not easy. So ndakapinda nezvakawanda in life. Ndikatombotengesa I remember ndichitengesa tumwe biscuits tunonzi wafers so kuchikoro ndiri kuprimary papo, zvekuti ndaenda matm patown center pepe ndandatenga wafers twangu 2 twakadai, ndaenda notochikoro pabreak pepe ndandatanga kutengesa ndotoisa mari muhomwe because ndakangokura ndiri nebrain dzekutsvaga mari through kuti life yanga isiri easy, you understand. So mukukura kudaro ndakaita zvinhu zvakawanda in life. Ndakatomboita zvekutsvaga scrap, zvekutsvaga scrap metal, ndichitsvaga aluminium, zinc, chinochinjisa kwachikwana kwekwe, ndichitsvaga mari ndichiisawo mari muhomwe, ndichibatsira futi moms because life yanga isiri bo. Saka zvese zvandaita izvi ndaita kuti ndibatsire muchembere. Ndikaona kamari kandiendawana ndoenda ndombonoti muchembere tsvagai something, tengai zvakati, you know. Ndapedza kudaro ndakazoti ndati kurei manje ndobva ndabva paDN. Ndatanga kugara kunonzi kuManyami Park. Ndatanga kugara muManyami Park. Ndikatombopindana nekutsvaga huni, chipinda muPrince Edward meme anoziva kuManyami Park. Mukati pabridge riri padhuze nekuManyami Park kune kunonzi kuPrince Edward, so kwane this leisure center what tukataenda manheru taitonurova huni manheru ikoko, taenda paDN taunganidza huni, ndakutengesa huni because yanga ingori hustling nguva dzese. Ndapedza izvozvo ndakazotanga kugeza motikari
kunonzi kuna 5 Avenue painzi pabira watu pana 5 Avenue kuna 5 Avenue na second. Ndakangolinko nemwe munhu ikoko aindizivawo akati fireman ndasanda kunzi fireman ipapo atulani chimbopinda 5 Avenue timbotsvaga mari tese ndaenda ikoko andatanga kutogeza motikari ndichitoisawo mari muhomwe chichichi, but I was also a good boy because even pandaigeza motikari ipapo ndaitrustwa zvisingaite cause kubva ndichitanga kugeza motikari pabira kusvika ndizobva ipapo andambobvira ndatora 1 rand yemunhu motikari ekuti zvezvi motikari unogona kungoona kana macoin ari pasi pemotikari ototora semumwe andambobvira ndazviita, so ndiri munhu aitrustwa zvisingaite. But music yanga yagara iri mandiri zvese zvandaiita izvi, music yanga yagara iri mandiri kudhara because through going kuchurch foot namoms chienda kuchurch ndokwakatangira music. Ndaitoimba muchechi, ndaienda chechi imwe yainzi True Apostolic Faith, ichechi yaenda muhomzi, so kana muhomzi achienda kuchechi obviously unozongoita trend iroro rekuenda kuchechi iroko, so ndakatanga kuimba muchechi zvezvo zvekuti ndo pandakatanga kurealize kuti music iri mandiri. Yes, I'm from a musical family. My father, bamkuru vangu vanga vari musician. My cousin brother is a DJ ku ZFM anonzi Chila kana kuti sekuru Mtimba nepasi is my cousin brother. My young brother is also a musician. My son, not mwana mukoma wangu inini baba mkuru was also a musician. Ainzi Benji T. Wakawanda wakateerera music kudhara nomuziya. Ainzi Benji T. Saka I'm from a musical family. So ndobva ndatanga kuimba muchechi. Ndichitoimba muchechi ndiri kadiki, but ndaitoimba muchechi vanokuru vachitonakidzwa nekurova kwandaiita muchechi. Ndichitorova masong ana wauya mucheki mukuru vanhu vachaona Ishe wekudenga vanogozomuswa vari kumakuva ava vaonekwe vese kwakachena. Aiwa mukomariki nyararai vanhu vanozotanga kuchema kanochemedza kakamboeka kandokaziva. Ndichitorova ndichirova music muchechi, saka ndo pakatangira kuti handina kukura ndichiti I want to be a musician. Ndakakura ndichiti I want to be a kurova ndakaita kubva ndichiri kuprimary to secondary ndaiti when I grow up I want to be a soldier, ndisingazive kuti ndichaita musician because handakuchoose to be a musician, but music ndo yakandichoose, you understand. Tadaro ndabva pabira pape right, ndichibva pabira pape ndiri pabira ipapo, then because ndakatanga music kupinda music industry around 2002, but not as a musician but as a DJ. And saka ndiri pabira ipapo ndanga ndakutoita futi zvechi DJ, ndichiti ndikabva kunogeza motikari ndobva ndaenda kunoridza mangoma kuimwe club yandairidza mangoma yainzi Tropicana. Right, before that tisati tasvika kutropicana, chakazoita kuti ndisvike kutropicana mutangiro wandakaita music industry ndiri kumaraini kwangu kuunit D, pane pataienda tichinotamba snooker. Ukaita zvezvi kuti kumaraini pane mbangori nepost yekuti vanhu vanenge vaboys vachimbonoungana vachitamba slag kana vachitamba snooker. Saka pane pakona pataiti pajatoto pane snooker padhuze nepa seke 1 secondary. Saka ndo pataienda ipapo tichivaraidza nguva tichitamba snooker tichiita sei.
So ndiri ipapo ndakabva ndailinga nemface ainzi Terence Monda. Isusu taimuti Baba Black Sheep. Amface uyu vanhu vakawanda avamuzive because he's not haasi munhu wesocial media, but mukoma wamudiwa Wood. If you know mudiwa Wood, yeah. Mukoma wake cause inini namudiwa takakura same area zvokuti paden pangu nepaden pamudiwa I just skip 3 houses then ubva wasvika pamudiwa takakura tese namudiwa Wood. So wakakura nendinga dzega yeah, so mukoma wamudiwa ndo wandaitamba naye inini because tailinga pasnuka. Mudiwa anga asingabatike zvake cause mudiwa anga ari kuboarding school and mudiwa anga angori munhu wechechi kubva achikura. Mudiwa Wood anga angori munhu aida zvechechi zvekuti isusu areas taitomuti pastor, saka tasingalinge zvezvi zvekuti totofamba tese because iye anenge achiitawo zvake isu tichiita but mukoma wamudiwa manje anga ane sound rainzi Black Sheep Entertainment. Saka through kulinga kwandaita na Black Sheep pasnuka zvimwe zvezvo zvokuti aizongoti fireman ndakuenda paden ndiperekedzewo paden totongobuda tese takutofamba kutese tichitaura nyaya ndo kulinga kwatakaita vatangowirirana vatangoclicka. So musound vandapinzwa Black Sheep Entertainment. Ndapinzwa Black Sheep mamuna inini ndasanda kunzi Ricky Fire ndainzi Ricky Rude. Black Sheep ndiye akanditi Ricky Rude through kuti pane Facebook Jamaica inzi Ricky Rude Blink Dog ainetsa mazuva aya. Saka Black Sheep aita kangondoona vati Ricky Rude zita iro ndo varatongota vandatanga kutongonzi Ricky Rude. So even the first poster randakaiswa inini ranga rakatonzi Ricky Rude, Father Vibe, Mad Fred because tati 3 ku Black Sheep Entertainment na iye Baba Black Sheep. Then first show yandakaiswa pa poster, the first show yandakaiswa pa poster kuti vanhu vari kuverenga kuti Ricky Rude, it was 2002. Yanga iri show yainzi Fiesta yakaitwa pa Aquatic Complex. Ndandiri DJ ipapo. Ende kudhara DJ yekudhara wanga wasiyana nomazuva ano ka. Kudhara istairidza ma-CD chaiyo kuti tanisingafambe nema-laptop. Waitoti kana tichiridza kune DVD koita kamixer pakati. Waisa CD rako uchimixa uchiita zvaunenge uchiita. So I was Ricky Rude. So ndafamba na Black Sheep taenda unoridza kumuchato because angane sound. Saka airidza kumuchato mapati chichi saka na Black Sheep aendeendesa kumuchato chinoridza kumuchato chinoridza kumapati chingoita zvatinoita na Baba Black Sheep. Ndo munhu akatanga kundipinza mu music industry. Then after Black Sheep now ndovanda manje zvekuimba manje zvekuti ndaiterera mazuva acho ndapinda music industry na Black Sheep ndakapindwa na Capleton zviri serious from Jamaica. So zvekuti ndakasvika panguva yekuti tairidza makaseti nguva yacho iyo pari padheno nekuti makaseti ako anenge unawo amusic zvekuti ndine makaseti anenge ana Capleton chete ndasingateereri muartist ndaiteerera Capleton chete. Ndobva ndatanga kuimba manje ndichiteedzera masong aCapleton ndichiteedzera masong ekujamaica. Then ndobva ndanolinka nemwe mface ainzi White Man. Areas vanhu vaingomuti Manu Salad. Saka pane kababa shop katainogara kemface ainzi Eri Mugeri. Saka ndobva ndatanga kulinka na White Man. White Man was also a musician. Talinga kudaro na White Man akazoshaya zvake White Man, my condolences. He was my good friend. Akazoenda ku South Africa vandasara kunoku vazongoshaiko, and he was a good friend of mine. So na White Man talinga kudaro ndo patakatanga kuitawo zvekushanyira mastudio.
kuti ngatimboende kustudio yakati. Then pakushanyira mastudio paya kune studio yainzi Way Out Entertainment yanga ina face ainzi T-Head. I think ndo yanga the best studio in Chitungwiza, and it's one of my studios akatanga mchitungwiza, and those studio yangoendwa navanhu vese yanga iri kunonzi Unity K. So taienda ikoko ku Way Out studio. Kudhara zvaitika mastudio kudhara asiyana neizvezvi. Kudhara waitoenda kustudio kana makuseni around past 9-10 obva watoswera kustudio usina kurekodha uchinzi manje potosvika kana 4 o'clock usina kurekodha unzi uzodzoka mangwana utoenda ku10 udzokera futi mangwana. It was a struggle kuti urekode kudhara, because mastudio anga asina kuwanda. Like ezvinezvi munhu angona kuita studio mumba, anyone angakwanisa kuita studio. Saka kudhara kwangu kusina mastudio, mastudio anga ari mashoma. Saka it was tough kuti uzonzi wapinda mustudio warekoda mustudio, understand. So tiri kuswera ku Way Out kwekwiya. Then I recorded my first song. Haina kuzoteererwa zvaino kana uchitanga, So my first song yainzi hondo yawatanga mukomana notembei kutuka rastaman sewakatsika futi. Hondo yawatanga mukomana notembei oda kudzima moto wausingagone what. And that was my first song, and ndakatanga kuti ndatangawo kupinda mustudio kurekoda. So tiri pa Way Out ipapo manje ndo pandakazoita mukana wekusangana na Godfather Templeman. So pandakasangana na Godfather Templeman ndo pakatangira zvese. Like Godfather Templeman aiuya kustudio achida kuona T-Head, ane madhiriwo avaita na T-Head, because Godfather munhu anga ane music musoro make kubva kudhara. So aiuya achiona T-Head. Inini ndiri pa T-Head ndobva ndangolingoona Godfather through kuti isusu takangokura tichiziva Templeman, kuti Templeman is a big man, Templeman munhu muhombe what. Then ndobva ndanotaura na Templeman ndikati Templeman indoita sei, ndorova mangoma, so ndoda kuti muzoita sei, muzondilinkawo. Templeman ndobva ati no problem, unouya uchita sei, unouya uchindoona totangira ipapo. Then kubva ipapo ndobva ndatanga kulingana na Godfather Templeman. So Godfather Templeman airidza ku club inonzi Tropicana in town. Ndo kwaairidza music ikoko. Then ndobva ndatanga manje kuenda ku Tropicana kwekwiya ndichinolinga Templeman, chienda ku Tropicana chinolinga Templeman. Then semunhu anga akavhurika brain manje ndobva ndaona kuti apa ndikada kudzika nekuimba too much. Nguva yacho zvekuimba izvi zvisati zvanyatso popular, so ndobva ndati ndakufanira kuita DJ. Ndikaita DJ ndicharamba ndichiita sei, ndicharamba ndichibatika paground. Ndobva ndatogadzira bhegi rangu rema-CD through kuti ndiri munhu futi anga akunzwisisa music nekuziva music inenge ichirira ichinakidza. Ndobva ndagadzira bhegi rangu rema-CD, kabhegi kangu kema-CD. Ndobva ndatoti kuna Templeman, no, inini ndakuda kuridza mangoma, but zita rangu rekuridza mangoma ndainzi Ndandidze Ngoma, you understand. Ndichiridza mangoma ichinzi Ndandidze Ngoma. Ndobva ndatopiwa slot yangu na Templeman muTropicana, ndatanga kutoridza mangoma muTropicana. Ndobva ndatoita mbiri as a DJ yekuti ndaitozikanwa kunzi kuTropicana kuna Ndandidze Ngoma, ndichitowina ma60 sound clash, ma100 sound clash, ndichitonzi clash yawinwa naNdandidze Ngoma, ndichitorova mangoma but still ndichiimba futi, because pane time yekuti uchiridza mangoma waizoisa instrumental utotanga kuraita instrumental, because ndiri artist yakabva ku sound system, you understand. Ndichitorova mangoma paya ndichirova mangoma, time iri kufamba. Then ndobva patanga manje kubuda manje ma-shows ekuti Templeman anga kutanga kugadzira ma-shows ekuti ma-artist anofanira kuperforma, you understand.
saka paitwa mashows kunana Water World, mashows kunana Sheraton Gardens isati yakunzi Rainbow Towers, ainzi Sheraton Gardens. Kuchiitwa mashows kunana Harare Gardens, you know. And I remember my first show yandakatanga inini kuti ndikutanga kuenda pamberi pevanhu vakawanda. It was ku Harare Gardens. Yanga iri Bob Marley commemoration. Ndina Culture Kid was also pashow yoyo. If you know Culture Kid, that msope wewe wekuchitungwiza was also pashow yoyo. Ndo first big show yandakatanga kuenda pa stage ndichino performa. Ndisati ndasvika ipapo ndobva ndadzokera kumashure mbichana ndaidziri kurudika. Then ini ndobva ndanoona kuti no really zita rekuti Rudika hariite because izita remunhu wekujamaica, so I can't be Ricky Rudy. Ndobva ndatanga kuzviti Ricky Fireman, you understand? So ndakuzviti Ricky Fireman paipe ndaenda kutropicana manje pandaiintroducewa naTemple Man aisanditi Ricky Fireman paaindi introducer, aiti Ricky Fire. So akaramba achingodaro kusvika zvinhu zvato zita iroro varastika kuti Ricky Fire, patanga kuzviti Ricky Fire zvokuti paposta ndanda kutonzi Ricky Fire through Temple Man, because Temple Man ndo akazochinja from Ricky Fire ndobva atanga kuti Ricky Fire because aingondi introduce achiti Ricky Fire ndo pakatangira kunzi Ricky Fire ipapo. Then my first show, it was ku Harare Gardens, Bob Marley commemoration around 2004. Then ndo ndakatanga kuenda pa stage kutanga kuita experience yekuimbira vanhu vakawanda, you know. And obviously first show unenge usati wane experience. So after show hiyo ndo ndakatanga kugariswa pasi na Temple Man kuti one, you need to rehearse zvakasimba. Two, ukasariyesa unotanga kudistorta pa stage, haukwanisi kunyazonyatsoimba zvakanaka because paunoona crowd paipai obvious unopanika because hausati wane experience, saka unotanga kudistorta pa stage. So you need to rehearse zviri serious. Temple Man ndiye akatanga kundiudza manje, kundidzidzisa manje kuti ndiye akandinature like kuti unofanira kuita zvakati, haufaniri kuita zvakati, unofanira kuita zvakati, haufaniri kuita zvakati. Right, that was 2004. Ndaenda pa Bob Marley commemoration ndaperforma. Zvadaro ndakazoita iye inonzi Lyrical War. Iyo iriko kwese Jamaica, ku America muno. It was Ricky Fire versus Jiggers. Vanoziva Jiggers vanomuziva, and he's now late, and my condolences to family of Jiggers. Jiggers akapesera a very good friend of mine, but patakatanga hondo inini na Jiggers vanhu vakawanda havasati vanzwa nyaya vaingoziva kuti Ricky Fire na Jiggers, Ricky Fire versus Jiggers. No, hondo yangu na Jiggers inini yakatangira kudaiso inini ku Rough Mix uku na Temple Man. Winky D was also part of Rough Mix, because Winky D I found out in a Temple Man. So it was Winky D, Ricky Fire, then ndobva kwaita Blue Eyes, ndobva kwaita Herbalist, tatingoruka katimu kedu katati nako Gospel yanga asati auya mazuva iwayo ku Rough Mix, because patakazotanga kunyatsofamba ne Rough Mix it was inini Gospel Warrior na Jiggers, but Gospel Warrior apanga asati auya manje. Saka hondo yangu inini na Jiggers yakatangira pakuti inini ndandiri kuside kwa Winky D, and Winky D mazuva acho iwayo anga ane hondo na Badman. Vanoziva Badman vanomuziva that Badman akaimba gogogoi naye mai varudo what Badman. Saka Winky D na Badman vanga vane hondo yavo yavanga vanayo. Inini ndandiri kuside kwa ndaibeka Winky D because inini na Winky D tandiri kusame side. So inini ndaipisa Badman kuti no, yo Badman aupise autuke Winky D because obviously ndaibeka Winky D because anga ari kuside kwangu inini tandiri kusame side.
zvadaro manje vakwaitwa show yakaitwa kuaquatic complex. It was Badman angaripo pashow ipapo, Winky D angaripo pashow ipapo. I was part of that show. Then ini ndo vanaenda pa stage. Ndaenda pa stage ndo vandati ini ndoda Badman pa stage pana. Ndoda kuita hondo na Badman because Winky D is bigger than Badman. So I want to fight Badman. Kana Badman audonidza nini ozoenda kuna Winky D, angaende kuna Winky D asina kufura nepandiri. So Badman huya first. Badman obvious, Badman angari muhombe kwandiri through kuti angapinda music industry kudhara. Ini ndaingobheka hangu Winky D because ndiri kusame side. Badman ndovata inini anengaende kunyorwa nani kuita lyrical wana na Ricky cause mfana ndova atumira Jiggers pa stage. Zvikanzi aiwa ndanditi hondo newe Jiggers enda pa stage. Ini ndikutoona Jiggers ato pa stage bye. Ndo pakatangira conflict yangu inini na Jiggers kuti wewe wasendwa na Badman. Saka hondo yacho yangu inini na Jiggers ndo pakatangira. Then ndo vatatanga kuita lyrical wana Jiggers bye. And my first days it was personal because taito tikasangana mtown na Jiggers taitopfudzana tisina umurisana ngekuti ndaitoti amfesu handitombomfariri on ndo pandaka nyora ngoma rainzi Jiggers munun'una usataurisa ndiri blazi wako mfana ndokufukurisa pasi ndobva ndakukaurisa usahukura nondigumburisa wanyanya kutaurisa uchifurirwa nengoto chingoti kusviba siyabva pamotopoto zimusoro singakwane papassport photo rinesco bingo saka usingadiwe nevhino. So that tune was a banger and the tune iro raishungurudza Jiggers because every show and they perform a tune iroro it was wholly forward raisheka ground. Ndo pakatangira hondo yangu na Jiggers. Ndobva azorowa mangoma ake airova achindipisa inini ndichimupisa. Then inini hondo yangu na Jiggers haina kuramba iri personal for a long time because Jiggers akabva azouya kurough mix. Auya kurough mix pai zvekuti vanhu vanga vasingazive zvaiitika zvekuti taitoenda pashow tiri musame car na Jiggers. Inini Templeman Gasp Jiggers taitoenda tiri musame car but taenda pa stage inini na Jiggers atichatoonani yatolirika wa tapedza kupisana takutodzokera musame motikari takutoenda zvekuti vanhu havana kuziva kuti vanhu ava vanenge vatori vese anotasi because hondo yada haina kuzoita personal yanga yaprofessional yanga yango entertainment zvekuti mashow ataitoenda tatonzi Jiggers pa stage Jiggers urova Ricky Fire pa stage yotondipisa inini ndotoenda domupisa but mashows mazhinji Jiggers ndaimushungurudza because ndandine song yaipisa panguva iyoyo. Ndikatombonopisa Jiggers mumaraini kwake kuGlenora ipapo akagumbuka zvisingaiti because it was a pasa kuGlenora kunonzi kwa Lisho mufesi anonzi Lisho akaita mbiri mazuva iwayo. Then vaita pasa vanaenda papasa ipa ndanopisa Jiggers mumaraini kwake. Jiggers anakufara nazvo nauya kumaraini kwangu vanipisa. You know kana uri areas sometimes a prophet cannot be honored in his own country zvekuti vanhu kumaraini kwako vanogona vasingatokufarira vachingoti uyu anoshaina vanogona kusatokusupport zvinhu zvinotongoitika ino. Then tabva ipapo taita hondo yedu na Jiggers tazoenda kuWaterworld. It was Ricky Fire versus Jiggers. So pane kamwe nyaya yakaitika ngekuti Gary B the mix master ndakazotadza naye futi kuwirirana naye kuWaterworld through kuti ndaona unge Gary B ari kufavhira Jiggers through kuti Jiggers I don't remember kuti exactly my details kuti chakaitika chii but it was time yekuperforma pa stage saka Gary B anenge akaita kakufavhira Jiggers. Ini ndobva ndagumbuka zvisingaiti ndikati saka Gary B ari kufavhira Jiggers vandatonomunyorera song futi Gary B imwe song inonzi vavengi vavengi
vanoda kundigemutsa Gaza, daunitsikirira tarenda rangu vairasa, ndichangoramba ndichifaya kunge Gaza, handimbomire vakanzonda zvina basa, ebalist akauya akandisasa, hanzi rasta matsaga vana basa, staira yacho mangoma ndichangoafasa, vachata easy semvura vachagasara vavengi. Song iyi ndakainyorera Gary B. Song iyi ndobva yatopisa, ndobva yatoita benga. But song iyi manje yakatozoendeswa kumberi naGary B wacho, because Gary B was a mix master. So Gary B akazoita mixtape raRicky-Fire rainzi Vavengi. Mixtape iroro rakasunza zita rangu zviri serious, because mixtape iroro rakatoita mbiri kuUK, zvokuti ndanda kutofonera unono ari kuUK Ricky-Fire tanzwa mixtape rako, zvokuti song iyo yakazoita favorite song yaGary B, zvokuti anga akatoisa futi ringing tone ainzi Vavengi. Gary B kangori conflict kangoitiko kango akadiki, you know. Then it was 2004, 5, 6 tichidaro. Then tobva taenda manje pana 2010 ndo pakatanga kunonyatsosimba zita raRicky-Fire. Like pakanzi pari kuuya King Shango Capleton from Jamaica, akaunzwa naMama Red Rose, but Templeman ndiye aimhanya zvinhu zvacho. Obvious I was part of the show. So Ricky-Fire akaita mbiri before hit song, andakuita mbiri kunouya kuno tiende kumba kana mari iripo, zvimoko zvichikurunga tiuno tiende kumba unotiwana tiripo, pamavharo kumba kunouya kuno tiende kumba kana mari iripo. So 2010 now ndo pakatanga zvinhu. Then Ricky-Fire was famous before hit song because of I was one of the best stage performers. So ndo zvakandiitisa mbiri izvozvo zvekuperforma pastage, because vanhu vaindiona pastage. Saka mamwe masong aitofarwa nevanhu anga asina kutomborekodwa, vaingomanzwa pastage. So ndo pakatanga kuita Ricky-Fire mbiri because of stage performance. So before 2010, 2008 pakambooma zvinhu zitiri muZimbabwe pepe. Ndakambotiza muZimbabwe mushana, ndobva ndaenda kuSouth Africa, because ino zvinhu zvakaoma stiri muZimbabwe. Kana kuti hapana ndandine mufesi wangu anzi Father 5 ainzi Steny, akazoshaya futi my condolences. He was my best friend. Ndobva anga aenda kuSouth Africa, ndobva andifonera kanzi aFireman unokwanisa kuita zipo touya kunoku tichiitika totsvaga mari kunoku, because zvinhu zvakaoma muZimbabwe. Vandati it's born. Apa ndakabva paDen ndazvigara kuManyanya Park, vandatengesa masofa anandi nawo. Masofa ayo I think ndakatengesa 700. Ndati hapana apa ndakuenda kuSouth Africa. $700. Handicharemembe kuti mari dzacho dzanziri because kunonguva yatakaenda matrillion. So I don't remember kuti, but I remember kuti it was 700. Then passport, papasina passport, ndaitonojamba board. Vandakwira gonyeti rangu pambudzi, andaenda kusvika muBedbridge. Ndasvika paBedbridge ndobva ndatomboona blazi yangu yaigara kuBedbridge, inonzi Abel Takawada. Vandatonoona blazi yangu ndikati mwana ndari ini ndoda kuti da kujamba bhodha kuenda kuSouth Africa, but handisi kuda kujamba nemusango, because zvemusango ina handizvikwanisi, da kujamba nepabhodha chaipo chaipo. Zvikanzi nomufana wangu aisitinji. Ndasvika pabridge paipo ndataura nemumwe mufesi wegonyeti, ndikamuti chama ndira kucrossa kuenda kuSouth Africa. Zvanzi aiwa aisitinji, unongobata 100 rands, unobvisa 50 rand pekutanga, uzonobvisa 50 rand pafoot and mouth. Ndatopinda mugonyeti mimi ndabhadhara mari ye 50 ndanobhadhara pafoot and mouth. Ndatocrossa
ndatokrosa border pandanakirwa zingaiti kuti ndapinda muSouth Africa nditanga kuziva kuti mhepo kunoga yasiyana. Ini first time kupinda muSouth Africa motikari yarohwa. So zvakaitika pamanje inoziva ndaingofamba naMwari kubva kudhara. Life yangu ndaingofamba naMwari kubva kudhara because zvaiitika mulife yangu ndikada kutanga kuzvitarisa izvezvo kuti it was the power of the Most High. Mugonyeti vandakakwira mamu nemwe mufesi anga atouyawo kuzosiya zvinhu zvake kubhodha achidzokera kuJoburg. So mufesi uyu ndanga ndisingatozive kuti mufesi uyu anga atoriwo part of munhu achatondibatsira. Andimaona taenda kugonyeti rarohwa tasvika muJoburg. Saka mufesi uyu aingondiona ndakanyarara zvichimunetsa kuti mufesi uyu boy ndobva atanga kutaura neni. Zvikanzi mufana wangu uri kuenda kupi? Ndobva ndatomudza kuti ndiri kuenda kunonzi kuBakersdale muJoburg. Ndine mufesi wangu ari ikoko, because ndaiona mufesi aingoramba akanditarisa. Plus I am also a very quiet person in real life, and because ndiri vanhu two pamunhu one. That Ricky Fire and the real me, we are two different people. The real me is I'm very very quiet and very shy, and the real me vanhu vakawanda vanoziva Ricky Fire. Zvavanofunga about Ricky Fire, most of the things zvavanofunga zviri wrong about Ricky Fire, about the real me, because kana usati wakundiziva person obviously unoita ma-assumptions kuti munhu anofanira kunge akadai. I'm a quiet person, I'm very shy, I don't do drugs, I don't smoke cigarettes, I don't smoke mbanje, I don't drink beer. That's the real me. Vanhu vakawanda vatozisiya, but vanhu vari close to me ndovanoziva. That's the real Tulani. And the Ricky Fire is an artist. And saka kana muchipinda mustage munenge muri dry 100% sober, natural talent. No, handina zvandoshandisa kuenda pastage. Ndinoenda ndirini. Ricky Fire ndiye anozoenda achinoshanda pastage, and ndichitoenda pastage ndichitosvika pakuti ndakuintroduce. Obvious, even a big artist unotoita stage fright. Pese paunotoenda kuenda pastage unotoita stage fright, but panozonzi are you ready for Ricky Fire, then Ricky Fire comes now. Stage fright inobva yapera, then Ricky Fire is now working, then after Ricky Fire is Tulani now, and Tulani is a different person, a very different person. So ndasvika muJoburg pipe feso yakundibvunza kuti uri kuenda kupi, uri kunoonani? Zvikanzi mufana wangu muJoburg makaoma, unogona kutosvika uchingoburuka ubva watoonekwa kunzi muforina utobatwa ubva wadhipotwa. So zvandakuita inini ndakuburuka newe, ndaburuka newe ndoenda newe kumba kwanu, tofonera munhu wako ndozokusiya kana wasangana nemunhu wangu. Atatora no it's fine. Fesi yo vatoburuka neni vaenda nini padate park, vatonditi chipinda ugezi, vandatopinda vandageza, vatondibikira chikafu, ndatodya chikafu, ndatonoti life yangu yatopoa. Tafamba naMwari. Vafonera mufesi wangu uyo. Mufesi wangu vati ndisi kukwanisa kuuya kuJoburg, ungatouya enda papark station, ukwira mudenga papark station ufunza kuti ndakuenda kuBakersdale, unobva waratidza makombi ekuBakersdale. That it's fine. First uyo ndobva atotora motikari yake kubasa, ndobva adrive motikari, ndobva anopaka mupark station, ndobva akwira neni pamusoro paipai, ndobva andiita vandikwidza Bakersdale. Zvikanzi anything unongondifonera kana pane zvaitika, kana kuti mufesi wako anozodaira foni unongondifonera. Ndakwira kombi paipai ndaenda kuBakersdale, vandaburuka kombi, vandasvika mufesi wangu akandimirira. Ndakabva ndaita free bozi. Brain dzangu dzaingofunga kuti ndinosvika ndimuwane here, handisvika ndidzimira foni inoziva zvinongotaurwa muSouth Africa. Vatonditora vaenda nani padheni, anotirakidza padheni, anzi ndo padheni chichichi, takutofara, takunakirwa tiri kutandira mafesi, takunakirwa paipai. But chakaitika ndechekuti kuBakersdale kwangu kusina madhiri like magraft ekuti unoenda kuindustry inotsvaka basa. Kangori kanzvimbo kaike kuti hakana mabasa, zvokuti ndakatoita almost 3 weeks to 1 month ndiriko, but pasina kana graft chichichi. But mafesi aya manje
pane mafesi aigara ikoko aitawo zvemadhiri zvekuti vaenda vachinoita madhiri ekopa chichichichi. Vandazongoendeswawo kudhiri iroro ndakatoendeswa ndisingazivi kuti dhiri randiri kuenda rakamira so ndakangonzi hende yegraft. Vandatoenda kugraft manhiru ndo vanoita madhiri avo ekopa. Amene kumamaini kwavaenda vachinoita madhiri ekopa. Ndobva tatosvika makuseni vandapiwa 250 rands. Then inini ndikati inini life yekunoku handikwanisi because handikwanisi kuita madhiri aya handidi zvine mapurisa mukati. Ndobva ndati kuna Father Vibe, ukona Father Vibe inini ndakuenda kuCape Town. Apa ndisi kuziva kuti Cape Town ndiri kunoona nekunani kuCape Town. Ndakangonzwa kuti kune kunonzi kuWorcester kunoitwa zvemagrapes. Ndobva ndati inini ndokwandakuita sei ndokwandakuenda ikoko. So Father Vibe anga nemufana wake ainzi blessing. Anga aripo kuJoburg ikoko. Nemuzukuru wake ainzi Kuda. Ndobva vajoina brain dzangu kuti ende tese kuCape Town. Saka pa 250 yeye andakapiwa yeye. Ndobva ndatoti mari ndoenda kutenga ticket retrain ndiende kuCape Town because zvekunoku handizvikwanisi handidi zvemadhiri. Ndoda kurarama life iripo. Svikanzi naBlessi takutoenda tese naKuda takutoenda tese. Tasvika takwira kombi yedu tanobhuka train. Tapinda mutrain tarowa pasi takananga kuCape Town. Taifanira kusarira muWorcester. Zvadaro train yarowa from Joburg to Cape Town pane mufambo zvekuti takakwira train kuma 11 am takazosvika ikoko mangwana acho kuma 4 pm 5 pm. So mutrain takabva tanosangana nemwe mufesi ainzi Oti. Mufesi uyu aitoendawo Cape Town but mufesi waienda mutown manje isusu taisarira kumaPlaza Coast. Saka mufesi uyu vatatanga kungowirirana zvemaZimbabweans zvekuti munongolinga zvezvi zvekuti takambotanga chitamba maplaying cards vataneta vatamborara vataneta kumbotendera mutrain because jeni yacho yakareba. Saka tisati tasvika kuWorcester Odi ndobva ati boys inini ndikuenda kuCape Town. Inini vandati futi vandati but kumaPlaza vanda kuenda inini ndakuenda kuCape Town town chaipo nemufesi anonzi Odi. Handichatosarira ndakatoti Blessi naKuda inini ngamuchida kusara muWorcester sara inini ndakuenda kuCape Town nemufesi. Apa sikuziva kuti kuenda neboys ngati patangobatana tiende tese. Tatopfuurira muWorcester pepe tasvika muCape Town. Vanhu taifara kamutrain tichiita zvedu tichingopinda kuti tapinda muCape Town. Takaona munhu wese ati zii munhu akufunga manje kuti ndikunorara kumba kwana. Silence yekunyatso kuti mahwana atanga pepe. Tasvika muCape Town taburuka. Tisikuziva kuti tikuenda kumba kwana. Taburuka muCape Town. Taburuka muCape Town kudaro. Vatangofunzawo kuti akumana kunorara mazimba ndekuti. Vatanzi mukaenda makadai so panorara mazimba panze. Taenda direct wataenda pepe panorara mazimba pepe. Ini ndikati pana panze patiri kurara pana obvious tichamuka tisina zvinhu zviri pana. Pandapfeka hembe dzangu dzese kana ndinazomuka bhegi. Ndikati amwana ini kurara ndakapfeka hembe dzangu kuwedza tichagona kuti rara tisina mabhegi. Tichingodaro chete mufesi akati director uyu vakauya kumba vachifunga vachandipamba ndakavarovera chamba ndikati taurai nyaya yenyu. Vakauya kumba vachifunga vachandipamba ndakavarovera chamba ndikati imi mamutsvaga kurara pane kunoita ma10 rand kunorara mazimba kunonzi kuWoodstock. Ndikuperekedzei ndaingofamba naMwari zvinhu zvangu zvizvi zvaingoita automatic. Ndobva tatoenda kumazimba kwekwe. Ndobva tatosvika vatabhadhara ma10 rand tatowana pekurara. Mamutori mudheni but mairara makawanda zvekuti mudheni wangoti unenge nekone yako mwapo ungoisa kabhegi kako nepaunorara. Life if yatanga kutoendeka paipe tatanga kutotsvaga magraft. Tatotanga kuwana magraft. Ndatanga kushanda kuCape Town. Vandashanda kuCape Town vandashanda muconstruction. Vandazobva kuCape Town vandadzoka kuZimbabwe. Ndadzoka kuZimbabwe ndakazomboenda futi kuBotswana. Vandanoshanda futi kuBotswana kunonzi kuGabs. Chigara kunonzi kublock 8. Ndaita zvepainting. Ganimbokudzai kanyaya
ndasvika kuBotswana ndanango direct futi kune mufesi pane mufesi wanga anonzi Madfred ndiye akanditi ane mufesi wake ari kuBotswana saka munobata iye ndatoenda kuBotswana ndamufonera ndakasvika kuBotswana mukuseni ndikumufonera ngonditi ndiri kuuya mamanje mufesi asi kuita asi kuuya ndakaita the whole day ndakagara panonzi waiting room kuBotswana gates ndobva ndatoona kuti panapa ma1 panapa pandatombotenderera ndichitsvaga pekurara kuti ndicharara papi ndichitsvaga bridge rekuti ndicharara kwatoo kuma55 mufesi uyu aingoti delay because anga ari kubasa kwatoo kuma55 ndikuona mufesi uyu aita se asvika riki po pepe ndatonakirwa zvinhu zvangu zvabva ndatoenda padheni pemufesi uyu ndisvika padheni pemufesi uyu mufesi uyu aishandira machina anga ari kaposition machina zvinonzi machina kuri kudiwa munhu anoita se kuri kudiwa mapainter vandati aine professional painter apa ndizive kubata brush ndikati ndo basa rangu chairo vandatomuka makuseni vandaenda kumachina kwekwe ndatosvika paipe machina zvikanzi mapainter 1 2 3 4 5 vandatojoinidzirwa ipapo zvikanzi right mapenuze machina kuti zvinongoitwa hapana professionalism inomboitwa kumachina zvikanzi right mapainter chienda iwo vandangojoinira vandatotorawo bhaketi nemabrush vandangoteerawo mamwe mapainter saka taipenda pa golf estate I think ndo pa next pacho paitogara ndo paigara anga ari president wekuBotswana here saka isi taipinda panonzi pa golf estate vandatongoteerawo mafesi aya ndo vandatongotanga kuteedzera zviri kuita mafesi aya tanga kutoteedzera ndatodzidza ipapo saka pane mumwe fesi akazongozviona kuti uyu munhu asi kuziva ndobva atouya vatanga kunodzidzisa anoyo ndovazviona kuti asi kuziva saka ita so vandatanga kutodzidzira pabasa ipapo vandapedzera ndatozvishuwa professional painter ndakutopenda zvekuti ndakatozobva ipapo ndichinotsvaga basa pamwe ndatoprofessional vandatonzi iwe unopenda true example vandatovaroyera example ipa watonakirwa ndatoprofessional painter vandatotanga kurova graft muBotswana as a painter ndarova graft ndobva ndazobva kuBotswana vandadzoka futi vandadzoka kuZimbabwe ndopandakazodzoka for good ipapo ndakamboda hangu kuda kudzokera kuBotswana but Mwari aitoziva kuti no iwewe life yako haisi kuBotswana pandakazoda kudzokera kuBotswana ndakanovhiringwa zvaramba kuti ndiende ndichinoda kucrossa border vandavhiringwa vandanobatwa nemapurisa vandadepotwa vandatoona kuti hai zvaramba izvi vandidzokere padeni kadzokera padeni yanga ya around 2009 kunana February dzoka padeni paipai ndakangogara ndofunga 1-2 weeks saka nemufesi andaitanga naye ainzi Richi mudhara wake anga ari manager paAgricura as a good boy vanhu vaingonakirwa neni because ndandiri good boy ndichikura zvekuti ndandisiri munhu uya anemusikanzwa anoita zvemadrugs kana zvekutsotsa no I was just a good boy saka vanhu vakawanda vainditrust nekunakirwa neni so Richi mudhara wakabva ati noudze Tulani ndinoda mutsvagira graft pabasa mudhara izvozvo abva atondirongera graft paAgricura vandotanga kutoshanda paAgricura panogadzirwa mishonga yakasiyana-siyana taigadzira mishonga ana roga malathaini ana kabhara zvekuti ndotogona kugadzira mishonga tanga kushanda paAgricura paipai ndashanda paAgricura paipai supervisor wangu ainakirwa neni futi zvisingaiti through kuti futi ndaitrustwa pabasa zvekuti ndaitoziva kuti vanhu vari kuita madhiri akati kuworkshop wataishandira but inini kubva ndichipinda paAgricura kusvika ndisiye basa ndakazoita hangu rekusiya ndega ndakupinda full time music industry andambobvira ndabuda nebhodhoro remushonga pakampani kana ka1 but ndaitoziva kuti vanhu vari kudai because I was a good boy ndikatopedzera ndakushanda basa repamusoro paAgricura ndakutocontrola mufactory tiri mucontrol room ndichitotamba nemishini handina kuzoendera kuchikoro but through kuti supervisor ainakidzwa neni ainditrust ndobva nditi uri kufanira da kuti ushande kufactory ndobva pabedzi vangu mudhara ainzi Stole kumusha kuti andidzidzise mushini iwona vandidzidzisa mushini iwo vandakugona mushini iwo
zvokuti mushini iwoyo nanhasi hapana anogona kuushandisa kunze kwangu because Sitoda wacho akazofawo zvake mudaranga akura zvokuti even munhu ari kubva kuyunivhesiti haakwanisi kuushandisa mushini kunze kwangu because ndine knowledge yemushini iwoyo unotoda munhu akaudzidziswa. Ndashanda paagrikura paya ndarova graft zvinhu zvatanga kuita bhuru. Then 2010 man taenda 2010 still ndichiri paagrikura because agrikura ndakazosiya 2012 saka pese pana ndakurwa mangoma ndaitorwa mangoma chienda kubasa. 2010 ndo pandakatanga kunyanyozikanwa kunzi Rikifa. Kune munhu anonzi Rikifa yakapenga through mapasapasa aCapleton. Pakauya Capleton from Jamaica pakazoitwa mapasapasa mashow epromota show yaCapleton. Saka mapasapasa akaitwa nzvimbo dzakawanda like taigona kuti nhasi tiri kupefoma kuDZ taigona kuita 3 shows a night. Tapefoma kuDZ motikari yorowa tonopefoma kuHighfield motikari yorowa tonopefoma kuChitungwizi same night. Saka ndo patakanyanyogurumwa ipapo pamapasa ndo patakagadzira fanbase yakasimba through kuti vanhu vaitiona tichipefoma. Tarova mapasapasa 2010 ndasara ndane hit song but ndandine magood songs ekuti I can perform pa stage vanhu vachitonakidzwa vanhu vachijamba vanhu vachitoti ngadzoke mukomana. And ndo pandandine masong akaita ndandine song yainzi dzekwadhala. It was one of my biggest songs that time. Dzekwadhala koti imwe yainzi madrugs koti imwe yainzi musika mutema iyi yanga iri big song but ainombobvira yarekodwa. Tobva tapedza izvozvo ndaenda ndanopefoma show yaCapleton and it was a success because ndakakwanisa kutopefoma kutonakidza chaunga zvandaintroduce mufana ainzi Fire Flame kanga rekadiki kampani yakakuwa I think around 9 years. I think I was the first artist simdanzo artist kuintroduce ka-artist kadiki pa stage. That was 2010 tarova mangoma taenda kushow ya Elephant Man, show ya Vegas, show ya Popcorn, vanhu vakutoziva about Rikifa zvinhu zvakutanga kuchinja. 2012 ndo pandakabva ndaita hit song yakabva yazonyatso break mabarriers manje. And that song it was baby ndinonzi Riki moto ndinobva kumuri yemoto ndinokuchidzira rudo semoto ngatiririmise rudo semoto ndaona uri chimoko hausi hoto hausi taipe kuchaya mapoto wakanakira svoto iwe zveshuwa baby wakanakira svoto no say what. It was a collaboration yangu nemusikana anonzi Angel P. So musanganirano wandakaita naAngel P. Angel P aigara kumaraini kwangu kuUnity D. So ndailinga nemufesi ainzi Marcus kana kuti Marky Dread taingomuti Blamarcus. Mufesi aida music isingaiti aitohosta mabackyard padeni. Mufesi ndo munhu aindimotivata futi in music because I believe in my talent, So mufesi uyo ndobva nditi Riki pane kachimoko kane voice rakaipa kanogara pakona apo kamwana kamudhara ariva mwana ane voice rakaipa zvekuti unofanira kuita something naye. Ndati aibo ndienda unomuona. Ndobva ndatoenda vandanomuona Angel P ndikati akona Angel P ndakanzwa naBlamarcus kuti une voice rakaipa ndokufunga kuti tiite song. Angel P fatatowirirana ndofabvu vandaenda padeni ndatanga kunyora song akagara pasi paiva ndikati paroda song yakaipa pasida song yekutamba so ndoita sei kuti ndinyore song yakaipa. Vandati okay ndoda kunyenga chimoko saka mufungwa mangu vandatanga kutonyenga chimoko ndiri mufungwa mangu kuti ndaona kachimoko apa vandatoka mhanyira ndatanga kutokaudza kuti bebi ndinodziri kumoto chindobva kumuri yemoto ndokuchidzira rudo semoto ndokunyenga chimoko apa muri mufungwa mangu manje mandoufunga izvo vandatanga kutonyora song manje. Angel P vandamunyorerawo song yake vandamunyorerawo malines ake pachorus sei wanangane
ndakanyora song yese inobva ndazongomudza kuti iwe uri kuimba apa unoimba uchidai. Then mazuva iwayo ndo ndakushanda naproducer anonzi Kutso is I respect Kutso so much because Kutso ndiye akaita mahit songs angu akawanda, and Kutso ainzwisisa voice rangu, ainzwisisa rekifaya zviri serious, and Kutso mushandiro wandaiita naye. Kutso anga asiri producer kuti ndaisvika ndo recorder chese chandarekoda ovati it's bo zvinoita makumwa producer kuti chakaipa. Kutso aiti ndikarekoda zvisingaita aibva ndoti ndibuda mubhuthi imomo obva todeleta song yangu. Taigara takanetsana naKutso, but nekufamba kwenguva unozoona zvishuwa kuti but munhu aindinecha. Taigara takanetsana because aideleta mamasong yangu ndogumbuka ndoti iwe unodeleta song yangu yandanyora, hanzi aiwa song yakadhakwa hatiswide obva adeleta enda unonyora futi imwe song. Ndo mushandiro wandaita naKutso, saka aindinzwisisa. Saka ndiani masong angu akawanda kubva pasewadaine yakaitwa naKutso ndobva yanoita hit song. Then sewadaine bva yarira all over, ndo pakatanga kunzi rekifaya, ndo pakagadzirwa zita chari kunzi rekifaya sewadaine. After sewadaine yanga yango hit after hit because vana vangu vakundiziva. Sewadaine ndobva ndanorowa futi naKutso song yanzi kumba kunouya kuno hatiende kumba kana mari iripo, zvimoko zvichikurunga chiuno hatiende kumba unotiona tiripo, pamafaro tichijibilika tichirojoni, akuda neanonzwa hoi hoi hoi, tichifara sevana vanotambisa matoi, tarisa kisha achiwainira roni, ndakakombwa naLinda Amanda naAmoi, ndichirova kadhanzi kanonzi koi koi, Prince Bara namai. You know, Kumba Kunouya Kuno was one of the biggest songs. Even now, I think Kumba Kunouya Kuno is one of my biggest songs because pese panduno perform Kumba Kunouya Kuno, holy power. Do not shake a ground. That song. Taroa Kumba Kunouya Kuno, vanaroa mabebe epa Zimba munandi, kana kukanda kitchen munandi, pari patsika zvako nyarara munandi, kana kuenda naye kumafaro munandi. Mabebe epa Zimba asi echitsaga mazhinji acho anoteerera raga, vane staira inotokunda Lady Gaga, inzwa kunhuhwirira paunomuhaga, vanotsvaga keshi teki sayaga, ona vari kutsvedza nemajagwa, vane zviso zvinokunda mavheti kunaka. Mabebe epa Zimba aiwa akapaka, mabebe epa Zimba munandi benga. Chibva mabebe epa Zimba, it was hit after hit after hit after hit. Then 2012, 13, 14 now. Toba makapinda panekana. 2014 manje ndo pandakaenda paRhythm Rain's Mad Levels kuChillspot. So 2014 now ndo time yandakarekoda zviri serious zvekuti ndaienda kumastudio zvakanyanya zvekuti ndaenda nanorekoda kudai. Ndakashanda too much 2014. Then ndo pandaenda kuChillspot kuMad Level vandanorova 2 masong. One, it was kana uchiti unotamba. Yechi2 yacho paRhythm naita collaboration na Kina. Pavari kuti vona tichipfuura, vari kusara vachitaura, hanzi futi Kina anotaura, hanzi haagoni kushaura. 2014 ndo pandakanorekoda song yanachitaura iye na Kina nekana uchiti unotamba. Kana uchiti unotamba baby ndiratidze zvaunoita, kana uchiti unogona kuwaina baby ndiratidze zvaunoita, kana uchigona kutambisa riri wani ndiratidze zvaunoita, kana pauriskirire seririti baby ndiratidze zvaunoita, unogara uri smart kuita sevat, vese vemaprat ngavamire chati unowachisa papati nekuti uri hat fat smart maniru kana maskat, chero wakagoga ziketi kana short, chero une wivi kana kuti haircut, chero wakarova outfit yekarati unowachisa vese tinongoisa format, kana uchiti unotamba baby ndiratidze zvaunoita, kana uchiti unogona kuwaina baby ndiratidze zvaunoita, kana uchigona kutambisa riri wani ndiratidze zvaunoita, kana pauriskirire seririti baby ndiratidze zvaunoita, inini ndinogona
kungokunakidza plus ndine heavy choice kubasa kwangu kumuiye moto ndiri boss the girls them bob andite fight and force plus andimbokupa stress tiisu varume vaye vane happiness tiisu vakomana vanokupedza stress tiisu tinogoesa bhora kunge mess there is no danger kana uchiti unotamba then that song was a massive song. It was a big tune. You know, that song yakavhura madoors akawanda, you know, mucareer yangu. And before that song, 2013, ndo pandakaita first tour yangu yekuenda ku UK, kuita show ku UK, you know. It was 2013. Ndakapromotwa ndakadedzwa nemufesi anonzi Hanif, you know, ndiye first munhu akatanga kuendesa Rectifier ku UK. It was Hanif na Godi Crucial. Ndakaenda na Sniper Storm, and before naenda ku UK ndakazomboita matour South Africa, you know, pandakarwa wadai ndakatanga kuita matour South Africa 2013. Then vanaenda ku UK vandanochimhanya na Sniper Storm 2014. Then ndo pakabuda Mad Level kana uchiti unotamba. Then song haina kuita hit song, haina kuita instant hit. Paredeem apa pamba nemaartist akawanda. Saka song yakatanga kurira paredeem yanga iri song ya Talky Vibes. Vachangondinzwa usingade uchida chichichichi. Amino ndiyo ere iri pasi muredeem, but Talky Vibes ndiye inenda perform song iyo ndakazomona Beverly apa stage. Akutotanga kutamba song iyo ndichiperform. Ndo kulinga kwandakatanga Beverly. From there ndo vatapana contacts. But tasataronga zvevideo. Then patakazoronga zvevideo man, ndo vatati no song iyi munhu ari kudiwa pavideo yesong iyi hapasi kuda munhu anongotamba, paroda munhu anotamba zviri extraordinary, munhu anonyatsotamba chaizvo. Then Beverly ndobva akabva angoya mupfungwa tikati hano ngatishande naBeverly. Takara pasi ini Slim Dogs, because Slim Dogs ndiye akaita video neteam yangu. Ndobva tafonera Beverly todaita video song Beverly vata no one time. Video takaishuta one day, angorova motikari vananotora Beverly mazuva achaigara kuCrembono, vanotora Beverly vataenda paHollis, takaishutira paHollis paipa, vatatoenda vatashuta video yatopera kushutwa. But video haina kudai one, takabudisa DVD like pamba neiyoyo papaita song yangu imwe inonzi iri paSilent Killer Rhythm inonzi baby pfekera CD ubva waisa song yareki madhoo ese vhara woisa key pane vanodisturba ningi chimbodzidzira kutamba zveMTV kurunga chiuno sesponino kurunga ti usanete chop hauna BP usazokangana kuzobikira vana ti tamba madhansi kunge Beyonce topa mawatsi sepane mafanzi tamba sechimpanzi gorilla dance ndinda kupa chanzi zunza tuma banzi chiro vastaira nonzi lala pansi uchimuvha slow kunge katsi yakanetsa kudhara kunge Terry Guns. There is no danger. Chimbodzidzira kutamba zveMTV yanga iri part of DVD roko. Then imwe yanzi tinokaona kachitaimirwa kanouya kachitorwa takatarira mafesi yacho otishainira ngationa takatarira kamwana kari kuvharisa pageto kari kuuya kachipikwa nanakesto mangwana acho kozotorwa naro peto pageto rangu vaiwa takapataita ainzi kari kuvharisa pageto. So pamba ne3 mavideo ne3 malive show ndovatacompila varaita DVD, ndovatabudisa DVD 2015 vandalauncha DVD riri ndatomupinda mutown nechirori takaisa speaker negenerator nichitengesa maDVD mutown. Ndakatotengesa maDVDs akatoti one day zvekuti ndakatoita
akatengesa almost 5,000 DVDs. Saka DVD yo rakabva mbiri zvisingaiti bhozi rakabva raenda. That was 2015. 2015 iyoyo ndobva ndaita another show ku-UK yanga iri inini Beverly Say Colors Terminator yakasponzwa neainzi Changamire Dombo. Taenda ku-UK patanochimhanya ku-UK tadzoka ku-areas 2016 ndobva pazongoita futi ka conflict between Ricky and Say Colors, lyrical war again. Say Colors was a good friend of mine before lyrical war. So kuti ndaitoti ndikasvika mumbare ndina kutsu ndaitoti angatibate foni rimubhanditi tinzwe tari papi tingopfura chimuona banditi uri papi imi muri papi tiri paokay paadven ora timira ipapo ndiri kuya ipapo mazuva aya aimanejwa navhoka tototilinga chichi tikatoita song tese naSay Colors. Then 2016 ndo pakazongoitwa kamuka conflict, you know, music industry sometimes zvinhu zvinoitika music industry zvekuti hondo dzinomboitika. Then 2016 it was Ricky versus Say Colors, tune after tune, diss after diss, you know. And 2017 2018 nazobudisa album ndine ma-album andakaita nini ndine so far ndane 10 ma-album. My first album rainzi kugeda kwemeno, ndo rine song yanga iri kwenzi dombo ani une martial art vanotera rikifai kubva kudhara vanoziva. Then my second album rainzi She's Perfect. Then vandaita rimwe album rainzi Chitungwiza Me Come From. Vandaita album rainzi Advance Kushuga. Vandaita album rainzi The Real Fireman. Vandaita album rainzi Seven Seals. Vandaita album rainzi Wombarume. Vandaita album rainzi I can't remember, but so far I'm 10 my albums. Then 2018 ndiko ndakabudisa reggae album Wombarume. Pa 2015 pane imwe show futi yandakazoita yekuenda futi ku UK. Iyo yandina kuzoenda cause ndo pandakabva ndaita accident. Ndakaita accident pana second na koko ndichitoenda ku embassy notora visa. Ndaifanira kutokwira ndege na 2. Ndakaita accident ma 10 AM makuseni. Ndakadhumwa ku passenger side andanoita head on with my first car. Andazokwanisa kuenda ku UK. Then from there ndobva vazoita reschedule. Then after that ndekamwanya futi kanda kuti nditaure ke show yeku UK futi pane mama face vakandibhuka ku UK. So vakabhuka inini vakabhuka Soldier Love. Then zvakaitika ndezvekuti visa rangu inini rakanonoka kubuda, rakazobuda Monday, but my shows angari ku Friday Saturday, but visa rangu rakazobuda Monday yacho. Understand? Soldier Love ana kuenda show yo andiziwa wangu kuti chii chakaitika kuti aregere kuita sei kuenda. Saka mafesa aya vakazodzoka ku Zimbabwe ndobva vano reporter case ku Southampton police kuti mafesa akativhara akativhara mari. Takavabhuka for my shows but havana kuuya achiti atavapa madeposit. Inini zvecho ndatopiwa deposit yangu. Soldier Love angapiwo yake, but inini manje yanga isiri mhosva yangu yekusaenda because visa rakanonoka kubuda, but mufeso yanga sinei nazvo manje izvozvo.
Saka ndakatongoti ndiri padheni. Saka nyaya iyi yandikutaura ndo ine song inonzi zvakanimomotera. Kana muchiziva song inonzi pfungwa dzangu dzatsika, ndava kungopanika, ndava kungozvibika, muhana sendarasika. Ndinotombofunga kuzviuraya kana kuzvisunga netambo kana kumwa mushonga wemakonzo, asi ndinozongochema kuna mambo. Zvakandimomotera namone matambudziko, zvandishaisa mufaro, zvazondiomera dai Mwari mapindira, Satani mamubhura, ndishaisa mufaro. Zvandinenge ndakaronga mudondo, ndichida zuva ndopindwa nechando, zvandinenge njangosara magondo, dai mandiflayisa segondo, dai mandirwirawo muhondo, ndaregera kunamirwa nemondo, ndakomborerwa semusi wesvondo, muhomwe mangu mazara mapondo. Zvakandimomotera we namone matambudziko. Musi wakaitira nyaya ndo ndakabimba so. Understand? So ndakamtoti ndiri padheni, ndakangofonerwa neCID. Ndakanzi right, Tulani takawada. Anati ndini zvikanzi uri kudiwa kuSouthampton Police. Kudiwa Southampton Police ndine mhosva iyi. Zvikanzi uyo mwako tatomubata kuno kusoja love tutori naye kuno tatomubata kudhara. Iwo ndo wasara. Saka iwo kasasvika kunoku 12 dzikachaya usati wasvika panapa takukutera ikoko. Ini ndakutera naCID. Hatana mhosva kaini. Ndaruwa motikari kubva uchitungwisa ndaenda kuSouthampton Police. Ndichisvika paSouthampton Police kanzi bvisa boots tendera kuseri. Masamba atosiyana bana. Ndikutoona soja love akatoriwo kuseri futi. Nyaya ndei zvikanzi right mimi makapiwa mari. But hamuna kuenda kushuwa, makadira munhu, makafrauda munhu. Saka pandakaudzwa inini kuti nyaya ndei, ndakabva ndatakura macontracts angu atakaita nevanhu vaya. Ndikati no, inini macontracts angu ndinawo. Visa rangu iri rakabuda musi weMonday, mashows anga aripo before. Saka haisi mhosva yangu yekuti handina kuenda because visa rangu rakaita sei. Even ngadai ndaienda sei, hapana muendwa ndaita sina visa. Soja Love, my condolences, Soja Love was a great artist and zvinorwadza tikatanga kutaura about Soja Love because akaenda achiri very young and hazvinakidze kuti age iyoyo inonzi yatisiya, and he was one of the greatest artists in Zim dance. Soja Love anga ane talent rakapfurikidza. Kana inini ndichizvitarisa personally, because muroiro waita Soja Love talent rake ranga rakanyanyisa, ranga rakapfurikidza. So pandinofunga about Soja Love, kutaura about Soja Love ndirwadziwa zviri serious, because he was one of us and he was a great artist, and so Soja Love aiti iye inimi hamuna kundipa mari. Because Soja Love meti akaita paakapiwa deposit, Soja Love akati tumirai landlord wangu mari. Saka mari yakatumira kubva kuUK chinopinda maaccount malandlord waSoja Love. Saka Soja Love aiti inini hamundibate nemhosva because hamuna kundipa inini mari, endai munobata munhu wamakapa mari. Ndinokumbira imi mupindire, ari kumhepo mundimirire, mweyakaipa mundidzingire, mweyakanaka indifarire. Soja Love was Soja Love, ndo zvangari. Endai munobata munhu wamakapa mari, inini hamuna kundipa mari. Saka Soja Love kuti abatwe nemhosva futi zvainetsa because police inoda evidence yekuti inini account yamakaisa mari ndei. Soja Love haana kubatwa. Nyaya yabva yanetsa ikapedzera taenda kumukuru wemaCID paCentral. Taenda mukuru wemaCID ndiye akatizotisunungura manje mukuru wemaCID. Zvikanzi nyaya yakamira sei, ndobva tsanangurirwa nyaya yakamira so. Zvikanzi mufesa akaripota nyaya anogara kuWarren Park. Zvikanzi sei nyaya iri kuitwa paSouthampton. Aidi kuripota kuWarren Park, nyaya iyi haina basa. Endai munotsvaga munhu wamakatumira mari. Vakutaura manje landlord waSoja Love. Endai munotsvaga munhu iyeye ndiye ane nyaya. Uyu visa rake rakabuda musi weMonday. Haana mhosva.
paikana ndokupera kwakaita nyaya iyoyo, you know, and angori mamwe mamemories, you know, anenge achingoitika in life. Then 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, and now we are here. We are still surviving. We are still doing music, and we are not going to stop with the music, because music is no pain we do. You know, we live music, we eat music. Music is our everything. So we are still doing music, and ticharamba tingopa music, ticharamba tingorwa music, and my fans are Regify, no support Regify from day one till now. I just want to give thanks for the support, and nchitiramba support Regify. Regify charamba chipa music, and I love you so much. Tsigira because kana pasina mimi hapana Regify. Mimi mukazanditsigira Regify hapo kuti nini mori yangu inzi yadya. It's because of you, my friends, because ndimuno uya mchibadala kupinda mshow ya Regify. Saka makakosha zvisingaiti mu life yangu, because you are part of vanoita kuti ndirarame. So I give thanks, and remember she support Regify. Charama chikupa of the music ati regere kupa music. Understand? Okay, ndabunzwa muchitanzi zvemusic zvakatangira kuchechi. Zvimba kuchechi singate. So chii chakazoita kuti zvichinje from gospel music kuchoose semudanzo? You know, music manje zvainoita manje. Zvimwe zvinhu it's natural, it's nature. Zvimwe zvinhu haumbozvi direct kuti zvinofana kufamba so. Zvinoitika zvega. Ndichiva kuchechi kudaro ndakazopinda mumangoma through kuti I was a DJ. Understand? And ndanda kuteerera reggae and dancehall music. So obviously ndakava ndangopinda automatic, ndakava ndangopinda kumangoma. Ndatanga kutongoimba mangoma from there till now. And gospel music, I don't know about gospel music, because gospel music it's not about genre, it's about message. Understand? So I also have another song yakatoita breakthrough inonzi zvitatu zvangu, inonzi zvandakakutadzirai mambo ndinoda mundiregerere, imi mupindire ndirege kukara semapere, zvitadzo zvangu zvakatsvuka kunge ropa. Andichada kuti Satani angondibopa. Ndava kuda imi pedo kuti Satani agondigopa. Nai maiwe ndigorarama munyasha dzenyu monditungamirira woga. Zvandakatadza zvakawanda mambo, nezvivi handichada mutambo. Daima zvitonhodza sechando, ndauya kwamuri mandikandira tambo. Ndinoda mundigonese mambo, ndikunde vavengi kunge John Rambo. Ndive nesimba rekuwachisa zvikwambo, ndifambe nzira yakanaka pamufambo. Ndirarame upenyu hwechimambo, usina magumo ungorimi mavambo. Munditendekere nzvimbo yekugara ikoko pandichauya umambo. Okay, ini ndandichida kubvunza kuti mati lyrical handi so mafans tinenge tichiti madis handi. Saka kana muchiita ma-lyrical war, it's just kuti mufadze ma-fair fan, or inenge like iri real war, or kuti moti hatiite ka-verses torwa toona kuti ndiana nokundu. Because ndoona most of my young dancehall artists anenge achidhisa like ma-legends or vanhu vagara vari like vari muindustry yedancehall. Zviri pa2 now. Lyrical war inogona kuita personal, but inogona futi kuita professional. Like zvanambotaura kuti me and Jiggers yakaita personal ndofunga kanguva kadiki,
then vaita professional. Now entertainment. It's not kuti inini ndakavingana najigas. Tanga takutoti titori semotokari sokuti tichitobva pastage achitoti but paibe unikwanza. You know, because it's now professional. So lyrical war in a side very professional, in a side running very personal. You understand? And to those my young stars, I also thank you for that. My young stars, ukaimba uchituka legend. Remember kuti una kwauchaenda. Why? Because ukatuka legend muna ni mafans akawanda. Mafans iwayo ndo anodonza iweni. So usaite mistake kutuka siyama legends atukani because inini ndikandaita like ndakaita one Sekalas. I'm a big artist. Sekalas is a big artist. Sekalas anima strong fans aki anumsupport. Inini ndine angu anumsupport. You know, so atikaita lyrical tinemizera inenge yakada kuti yes, I was there before Sekalas, you know. I was there before, way back before Sekalas. But I'm trying to say kuti vanokwanisa kuti vaita lyrical inosustain yekuti iwe unoramba uchisustain. Mese mune muri malegends kana kuti mese muri vadiki mukuru, not kuti young star anotuka legend. Never make that mistake. Kuvese ma upcoming artists, usaite mistake. You respect your elders. You know, that's why I'm Jonah Rectify. I always respect every artist akabosa before me. I always give respect to Winky D, Sniper Storm, you know. I always give them respect because they were there before me. Ndo wakapave away kuti ndisofambawo. So I have to give them respect, you know, always, because ndiwo vakatsvaira nzira yekuti tizofambawo naye. So even ma artists ariko mazuva madiki, respect your elders. No matter ndiwo uri kurira panguva iyoyo, because remember kuti aurambochirira, there is a time yekuti unoenda pahype, then time iyoyo inopfuura yekuti hype yapera, iwewe nemafenza wako awanenge watora kubva kuhype kweke awanenge wakufamba nawo. Saka ndinoona kuti maartist mazhinji vanoti vakaenda pahype vanobva vafunga kuti they are bigger than every artist, kuti ndiri kurira saka handina zvandoudzwa. Ndo panodonhera futi maartist akawanda yekuti vanenge vakutanga futi kudisrespecta maelders kuti nini ndiri kurira. Kana foni yake chaiyo anenge akutoita kana mablue tick paWhatsApp because ndiri kurira. Kudaira chaiko WhatsApp haachadaire. Ndiri busy. No one is too busy. Understand? It's just a matter of priorities. And saka my youngsters mazhinji ndo mistake yaari kuita yekuti anofunga kuti kana apa hype is bigger than everyone. No, hazvishandi zvichida. Respect your elders chero uchirira. Ongoka muri Zimbabwe tirimo muchirongwa another level. Ndanga ndichitaura naChera panapa vari busy kutotamba. Apa patiri kuedza kutaura namukoma Rectify, Chera vari busy kutamba. Nai Chera, munombozviitireiko izvozvo? Ndachitamba nzvimbo yaRectify. Hanzi chii in short? Mule Zimbabwe ngiyabingelela. Ngiyatshamba lapha elikhona nditholele kahle mina njengoba lingazi ngiChera. Lapha uRectify wesitshela ngokuthi yena eqalisa engakaqalisa ukuhlabela phela ezefike namhlanje wahamba njani. Mule Zimbabwe ngiyakwazi ukuthi abaningi liyakwazi ukuthi phela ukuthi uzofike phela lela lezingeni lokuthi umuntu onke abesekwazi akusonto yenzakala kawani. Ngesilungu bathi Rome wasn't built overnight or one day. So uthi ezefike lapha wahamba indawo eziningi ukuthi phela kwazi ukuthi eziphilise yakwazi ukuthi impilo yanamhlanje so ayefana la yokudala ukuthi phela izinto amajaha encwebeka kwakhathesi ke ufuna phela ukuthi uzwe sili ukuthi usebenzile lapho uyasitshela ukuthi lama album akhe angu10 usitshela ngengoma zakhe ezadumayo ngiyakwazi ukuthi abaningi lingezwa
ingoma eti kana chiti unotamba ndio wamoshitanga so mulezi baba ngiyakwazi ukuthi ingoma sibile sithi ingakhala even nganamuhla ingakhala nje umuntu onke nje haya so ukuthi yenzeni ngokugida so mulezi baba ngiyathemba abathanda uRicky-Fire abamthanda abamlalelayo zathi phela ukuthi ngiyathemba ukuthi likholisile kakhulu kumlalelayo ngiyathemba ukuthi imbali yakhe yonke ukuthi ezefike namuhla ezefike Drewmas media kwahamba njani imbali yakho khona ngingaqalisa ukuthi ngiyilandise futhi ngiyacina ngikhiphe okunye so khawule ndlebe uzwile Jera pavanenge vachitamba idzodzi inini inini munondizashira ndeichotamba mujeka weredzi tirembira kaiso aiwa kana ndichida kutamba idzidzo munoti bvisa oboka mune Zimbabwe tirimo muchirongwa nhasi tina mukoma Ricky-Fire moto wega ndofunga mazvinzwa anhu hondo yavo kwavakafamba but mukoma Ricky pane nyaya musinozi kana kuti ndinonyatsopanzwisisa here imimi muchitanga muchipinda muzim dance right yes makambotamba muri maurban groups no amuna tombo zim dance ne-urban groove zvinhu two zvanhu zvakatosiyana because isusu takapinda tiri vakomana vedance and there was urban groove yanga ina ana Yombrimani ana Yaga team reurban groove reri ranga rakatosiyana neteam yemangoma zvinhu two zvakatosiyana. I was not part of urban groove, I was a dancehall artist. Yeah. tichavatsvaga ivavo vema-urban groups nekuti ndofunga ndivo vatingati vakatanga kuopena member kuina minister Jonathan Moyo vachitanga kuintrodusa vachitaurira vashamariri vese kuti 100% local content saka tingangoti makabenefita from that again. No isusu manje vakomana mangoma hatina kubenefita from that cause urban groove yairira paradio. Dancehall zvakatora time yakareba kuti izotanga kuridzwa paradio. That's why tichiti isusu dancehall is very powerful. Dancehall music is very powerful cause yakaita mbiri isingariri paradio. Like talking from experience, music yangu inini, my hits angu inini hana kuitswa mbiri neradio. Radio inotozongoridza through demand yevanhu but masongs angu ari kufamba ega. That's why ndichigara ndichitaura kuti music haina boundary, haina border. Kana music ichifanira kungoenda inongoenda, haina anoimisa cause music inofamba ega. So dancehall music yanga iri music and street. Zvokuti tichitanga dancehall music yaitonzi music yevanhu music yemarombe, music yevanhu vanoputa mbanje. Mukatarisa kudhara even vanhu vakuru vanga vasingateereri dancehall vaitoona semusic yevanhu vembanje. But nekuramba vanhu vachipusha manje vanhu vakazotanga kunzwisisa kuti no, dancehall itori music ine message, music inotonakidza, it's vanhu ndobva vatanga kunzwisisa dancehall music nekutanga kuzoridzwawo paradio apo neapo but haina kumbonzi yakaridzwa full time paradio, yangoridzwawo apo neapo but haisi music yakatanga iri paradio, music yangotanga iri mustreet. Ndozoti mubvunzo wandoda kubvunza zvimwe zvichera havatombuyira nasoko vakatoma asi mondiregera ndichida kubvunza mukoma Ricky-Fire ini ndinoti zimudancehall yakawanda kunyadzisira zvinotaurwa munziyo kana zvinoimbwa munziyo vazhinji vanozviona zvisina uni imi munoti chii? Munoona zvinoitika pamusic industry tine magenres akasiyana and munhu anoteerera gospel music nemunhu anoteerera zim dancehall vanhu two vakasiyana, you understand? And gospel music nedancehall music zvinhu zvakasiyana because remember kuti dancehall haina kuoriginatwa in Zimbabwe. Dancehall is from Jamaica and mukatarisa vaimbi vekujamaica vacho vamunoteerera munomu vamunofarira Vybz Kartel is one of the biggest artists anodiwa munomu even nezvimoko munomu vanoda Vybz Kartel. Vybz Kartel anoimba music yakadaro
ende vanhu vanomuda zvakadaro, you understand. Mukatarisa even Capleton anorespectwa singaite muJamaica and is a Rastaman, but anotori netime yekuti anoimba malyrics akadaro because it's part of vanhu vanozvida, but kuvanhu vanoda kuita kunge vasingazvidi, but vanhu vanozvida because ukatarisa malyrics iwayo vanhu ivavo ndo vanenge vachitotamba vachinakidzwa nawo, but kana vakuenda pavanhu manje uvati hazviite izvi. Why ndichiti vanhu vanozvida? Because masong iwayo anoita mahit songs. Song haite hit song isingadiwi. Ukaenda uchiperform age group no, handingati age group. Why? Because ukanovhunza izvezvi kuti Gogas ndifai munomuziva here, vanokudza kuti ndomuziva. Munoziva song iyi panobva kuimbira kana uchigona kutambisa riri 1 zvichireva kuti vari kuteerera ende vari kunakidzwa nazvo, but tinozoda hedu kuda kudhipisa zvinhu, but music is music, you know, it's entertainment. Saka but tinoentertaina vanhu vakasiyana siyana. Imwe mangoreva chipa maitika kuti tambisa riri 1 vanhu vanozvitora zvavo neway yavanoda ivo. Imi munozvitora sei? But inini kana ndichiti kana uchigona kutambisa riri 1 ndogona kutambisa gumbo unogona kutanga kutambisa gumbo riri 1 because handina chandakataura kuti chakati. Saka vanhu ndo vanozotorawo zvavanotorawo kuti no, saka chakati ndo chiri kureva, but song iyoyo hapana kana chakanyadzisirwa because ndakati kana uchigona kutambisa riri 1 rii kana ziso rinogona kutamba riri 1. Vese vanhu vari kundokosa angari mafaro edu murezimbabwe kunge tichitandarana mukoma vatanga tiinawo nhasi, mukoma Takavara ndizvo? Yes please. First name matichi Tulani Takavara. Tulani. Munokuluma here imi? Handikulumi, yenyaya yekungoti maparents aingofarira mazita echindevere, but handitozive kutaura ndevere. And my sister ainzi Sibongile, my other sister ainzi Spiwe, my other sister ainzi Novesutu. Tulani, you know, angoti mazita kuti mudhara wangu aifarira chi. Iye asiri munjeve. No, I think it's because my origin is from Swaziland. Okay. Yeah. Ndo kune dzinza rangu inini from Swaziland, but my mudhara wangu inini wakazozvarwawo mumunhu, but originally we are from Swaziland. Mutupo wenyu chiri chii? Mutupo wangu inini unonzi Nhire. Nhire kana kuti matutu kana unzi ka spring yeka kamuka kane tumakumbo tudiki so. Okay. Kanochera nepasi so, kanonzi mutimba nepasi so, kuti kanochera pana mukangotenga kufamba nepasi kunobudira nuko, kanonzi Nhire. Yeah, akasiyana nenhuta. Akasiyana, kanonzi spring in English. Okay. Ndo mutupo wangu, it's not popular. Yeah, ndo mutupo wangu. So we are originated from Swaziland. Okay, ndiripi shoko ramunoda kusiyira kumafans? So to all my fans, friends and family, firstly I just want to give thanks for the support, and you know I always tell my fans to always give thanks and praise to the Most High Creator, Sustainer, Redeemer, Light of the world. Every time, love your mother and father because they bring you upon the face of the earth. Respect every woman in this world because every woman is a mother, you understand, and every girl is going to be a mother. So respect every woman in this world because every woman is a mother. Take care of the little children, you know, because the youths, they are the future, they are the mother and father of tomorrow. Don't give them drugs and alcohol. Give them education and rise of the nation because education is the key of life. So give them education, don't give them drugs, don't give them alcohol, you know. So yeah, I just want to give thanks to support Ricky supporter Ricky Fire, and I also want to give thanks to Drewmas Media, you know, because he would another level, taking you to another level. Don't give of statement. It means Nasira Rimeji, Rari Zua.
Yeah. So I just want to give thanks to Drewmas Media nekundipa mukana wekuti ndiwo ndakagara pamberi pemakamera avo. It's an honor. So I just want to give thanks always. Aiwa, tinotenda ndafunga kuti muchapedzera muchiti ja. Yeah, man. One love. One love. You know, it's all about one love, one heart, one destiny. Yes. United we stand, divided we fall. We fall. Yeah. Tinotenda zvikuru. Chera ndinokutendai ndimi makanyanya kundisa pressure akakuti tomuda rekufaya nasoko amungaendeka vangaende musina 1 or 2 weeks amungatitaurire ndimi mainyanyova kuti ngavauye ndizvipi zvamunoda kutaura? Inini ndingangoti kumadhare ekudrumas media jaira sungura muri kumbochebhe. Mashoko iwayo anondidzosera kurushinga. Aiwa Chera, ndizvipi zvamunoda kupedzisira kutaura neruzhinji? MuleZimbabwe ngiyathemba ukuthi lithokozile, ngiyathemba ukuthi lapha elikhona phela lisele lithabe kakhulu ngoba usinike imbali yakhe yonke ukuthi yena waqalisela ngaphi ukuze ifike namhlanje. Ngiyathemba phela you won't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndozvachira mada kukasika kuti ticonclude program mainini vasina kutaura. Mainini ndini ndo manya nemi nguva dzese. Mashoko enyu mainitenda rekufaya oyo tiudze zvamaiziva nezvake. MuleZimbabwe binuri kifaya befisi kumbona haingoma leti kana uchiti unotamba angaitita kakhulu ni-4 Universe Party. Hongu angari mafareni muleZimbabwe kunge tichitandara nemizara nhasi. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvakawanda zvatinokuunzirai. Sorry, shoko rangu wati taenda kudrumas ndofunga kune haranga asi hatina kunzwa kuti mukomariki vari married here or no. Izvo ngatingosiyana nazvo. Ngatingosiyana nazvo. Ngatitaure zvarikifaya. Vatorwa moyo haranga zvokudrumasini. Muchaona haranga ero. Tafara zvikuru muleZimbabwe kunge tichitandara nawo mukoma Rickfire. Mazvinzwa sei Chera? Ndingathokozera kakhulu muleZimbabwe ukuthi phela namhla kade silo Rickfire. Ngiyathemba ukuthi la ngithokozera kakhulu. Ngiyakwazi ukuthi ngilamazi ngama-living legends ku-Zim Danso. Ma-living legends eZim Danso. Isusu tinosanganisa zvese Museve Sungurara Zim Danso tirimo. Urongotona ndichingodawo nematumbu edu wotozva kuti timunakidza. Angari mafareni muleZimbabwe kunge tichitandara nemizara nhasi. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa zvatinokupai. Ichi ndicho chirongwa chatanga takupai zora nhasi, another level, another day. Tonana nai. Senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe maki we mkaranga.